Panguva ino pari kuonekwa kunzi succession disputes they are rocking in the ruling party ZANU-PF. Vanhu panguva ino vachiona kuti aiwa ZANU-PF internal fights hatisina zera nawo. Panapa pakutoona kunzi ZANU-PF is now fighting ZANU-PF. Vakuchirwa pachavo. And we are yet to see kuti mukuru ndiani. Sanapinda mashoko anobuda nyuko panguva ino tiona vanhu vachisapota aiwa VP Kosandino Chiwenga. Don't subscribe or like on the bell icon. Panapa kune mafights. Kunyangwe vanhu vane masides avo. But akumboshaikwi vanhu vanosapota General Constantino Chiwenga. Kunyangwe panguva ino vari kuonekwa kunzi vari kuriziva ma-attacks. Kunyangwe vakanyarara. Kuchiona ma-allies avo panguva ino they are being fired. Panapa toita pendo yamuchazvirega nopotsa general wamuri kuona udanya achiti General Chiwenga is coming. No distractions. No conspiring. No misrepresentation can stop the moving train. A new Zimbabwe is possible through General Chiwenga. Ndo mafungiro, ndo masuggestions akuyanewa kumana wasapota General Constantino Chiwenga achiti aiwa we are going to prosper through Chiwenga. Achiti the new great Zimbabwe it is going to be possible aiwa through General Constantino Chiwenga kaonekwa munhu akanga ari instrumental in the 2017 military coup. Ndiye akaita kuti the rise of Mnangagwa iyo possible. Noda kuti aiwa ndiye akanga ari matromo. But panguva ino akuonekwa kunzi General Constantino Chiwenga akufira aiwa yekuva active in this 2017 military coup. Panguva ino achionekwa kunzi all his allies nemageneral ake ese panguva ino vamwe vakatsakatika, vamwe vakafaiwa, vamwe vakasuspendiwa. Zviitiko zviri kuonekwa kunzi panguva ino vanhu vari kudhita bheki vachiti General Constantino Chiwenga ndiye akamboti budisa another scandal ina Robert Mugabe and their long rule. And panguva ino the Mnangagwa dynasty is the only one also who is able to help our country Zimbabwe from this Mnangagwa regime. Mbutidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.